Ini
Hama neshamwari taungana pano mukuda kwaMwari kuti Mwari Baba wakomborere michato yemhuri iri panapa nekusimbisa vitsidzo izvo wakatsidza pawakachata pamberi paMwari, iye akatisika uye kuva mukadzi nemurume nokuda kweruoko rwavo rune simba. Jesu akakomborera michato pakana yeGarire, kunyange nechisimbiso chemuchato wakavapo kare waakusimbiswa nhasi. Tinokumbira kuti Mwari avakomborere nekuvaropafadza. Amen. Muzita raBaba neremurumbwana neremweya unoera. Amen. Nemwoyo unotenda ndinotaurazve rutendo rwangu kunewe ndichiti, inini Elisha ndinotsidzazve kukutora Eva Joyce kuva mukadzi wangu, kuva newe, kuchengeta, kuhamba nhasi nekuchauya nezvakanaka nezvakashata, paupfumi nepaurombo, mukurwara, mukukuda, dakara rufotitsaure semutemo waMwari. Neizvi ndinokutsidzira rutendo rwangu. Amen. Zita raBaba nereMwanakomana neremweya unoera. Nemwoyo unotenda ndinotaurazve rutendo rwangu ndichiti, inini Eva Joyce ndinotsidzazve kukutora Elisha mukuru wamurume wangu, kuva newe, kukubatisa, kuhamba nhasi nekuchauya nezvakanaka nezvakashata, muupfumi nemuurombo, mukurwara, mukukuda nekukubatsira, dakara rukuru titsaure semutemo waMwari unoera. Neizvi ndinokutsidzira rutendo rwangu. Tinamati Mwari usina magumo, musiki nemuchengetedzi woupenyu, muponesi nemupi wenyasha dzose, komborerai nekutsvenesa nemweya mutsvene wenyu Elisha naEva Joyce vasimbisa zvidzidzo zvavo izvo wakambotsidza zuva iro wakachatiswa, wachiwa murume nemukadzi. Mwari Baba vabatsirei kuti wakure murudo nomurunyararo, nemi nevanhu vose mumazuva ose ayo wachararama panyika, pamusana patenzi wenyu Jesu Kristu. Amen. Mwari Baba wedu wakazara nenyasha, tinokutendai norudo rwenyu kuti itawo rudzi rwechitsidzo kuburikidza naJesu muponesi Kristu. Mwari Baba, itai kuti kutsidza kwaElisha naEva Joyce ruoneso kune rudo pamberi paJesu Kristu. Itai kuti mhuri iyi ikure kubva mune kubwinya ichienda pane mwe kubwinya. Muzita raBaba neremurumbwana neremweya unoera. Amen. Dia tinofara kuti tasvika apa tisina kumborowana. Tiri kukumbira Mwari kuti arambe akatitungamira dakara taparadziswa nerufu. Mwari ave nesu mazvita. Inini Eva Joyce ndinokutsidzira Elisha kuti Mwari wakatanga nesu akafamba nesu, ngaatipedzisire rwendo rwasara. Tinozviziva kuti rwendo rwatakabva rwakafamba rukuru kwazvo,
kwatakuenda kudoko. Asi Mwari ari mubatsiri wedu. Kuda kwaMwari ngakuitwe. NdiJesu Kristu tenza. Don't worry, kakisi kari kuya ngoenda keke ndaona kuti wachita kuona imufundisa ufa. Tinosoboitsa vanhu asi nezvavo vanje saka ngaitiende pakenga ndokuruka wafundisi muuye tiblesse keke. Baba tinokutendai Jesu paimba yaBaba naMai Kabungaidze tinokutendai Mwari patakuti Mwari tikuropafadzai kudya kwavanopanda musi yose yemazuva nesu tiri pano Mwari tigowana nyasha kuburikidza nekudya uku muzita raJesu amen. On your marks, steady, go! Mr. Elisha Kabungaidze and Mrs. Eva Joyce Kabungaidze were united in marriage on the 31st of May 1969. They've come together this day to commemorate their 5th wedding anniversary in celebration of their holy union of marriage with friends and family at Hebron Church. Let no man put asunder what God has joined together. Itsamba yedu yatichapa yekurangarira rwendo rwawafamba yatichapa kuna Mai Mucherera kuti wazoingashidza kuna mufundisi naMai kana waino mazwi rimwe kana mairi wachitaura kune vabereki vedu. Ndiri kuti makorokoto kuna Reverend Kabungaidze naMai nepamasvika apa inyasha dzaMwari kusvitswa pakadai. Ndiri kuti shuwa zvazvichataurwa naReverend Mucherera kuti tinokopa zvakanaka kumhuri yekwenyu komborerwai naMwari. Ndiri kuti kuna Mai pamuri ndinotoona Suzana ndichiona kuzvininipisa nekunamatira mhuri yenyu kusvika payasvika. Ndichibva ndatarisa mudzimai uya ari kuna zvirevo 31 ndichibva ndati shuwa ndozvandinoona pamuri kuti hamuzi mamaizorora kuriritira mhuri yenyu kuti isvike pairapa. Ende pana Suzana paye kunamatira zuva rimwe nerimwe mhuri yenyu tichiona kudai tinoona kuti imhuri yakanamatirwa. Vazhinji vachiona vana vevazodzwa vanoona vana vevazodzwa sevane musikanzwa, asi tarisai vedu ava zvavakaita imhuri yakanamatirwa. Tiri kuti Mwari vazovakomborera pavari kuendawo kune remangwana reupenyu hwavo. Zvavakatora apa zvionekwe zvine michero pavanokura vana vedu vachirarama pamusoro penyika inoi. Tichida kutenda nechechi hazvingoitwe njee zvamaita panapa, zvinoitwa nerudo. Taona chimwe chinhu chakakura chakakosha chandanga ndiri kuona pachechi yepaHebron, rudo runoshamisa rwokuti muzodzwa wedu asingarare achitinamatira. Regai tifembere pamwe chete naye munguva yekucelebrata 50 years. Mwari vazokuitirai zvakanaka. Mwari varambe vachiropafadza kunyange nehomwe dzenyu, nokuti kuti zvinhu zvikunakirei mukati meupenyu hwenyu mukange maita zviya zvekurangarira munhu waMwari zvine mubayiro wazvo, muchaona Mwari vachinyanya kukusimudzai pamusoro-soro. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Makorokoto Reverend naMai. Baba wedu tinokutendai, tinokukudzai mazvita Mwari, Mwari wakatendeka wasingatirasisi.
muupenyu hwedu nguva dzose. Tinounza mhete idzi vana venyu sechisimbiso chekuramba vachingopangidza kuti naKristu tinokurira, dzigoropafadzwa ndimi, dzigochengetedzwa ndimi. Muzita raBaba nereMurumbwana neremweya. Amen. Hii mhete inokuroorazve kuva mudzimai wangu nekuchaiswa naye nekusimbisisa murudo rwedu. Mwari vatibatsire. Ameni. Amen.